kuzwa right management yangu boys iyo sezimanje ndanayo mai papa bananisa manager mchimbonisangu eja mchida kuti damage mkunzwa chinja waziya zapera it's official lot achinja management Zimbabwe promoter fan anyone right kubva nhasi kana pane pakatazi kwakoma paipai ndikukumbirisa kana mukati hanzi tanyanya muregerera kana zvichiita karike kupedzira ndiregerereke kupedzira ndimboprova ndosangu kuti blota handingazotadze kuzvichenura zita rangu mukunzwa ngoma because ndine blota wacho but ukona anozitoni bindura nditori netarisiro mukunzwa kazi rangu rekuti zvatakuita sevanhu vakuru kutobva nhasi muofisi muno animaiziya atoma hwana asiri mafanizi zvatotanga chandinongotenda chete mukoma zvakawanda ndofunga ndikatozozvitaura zvinambosiyana kuti ndakutokumaneja imi munofanira kumaneja imi but chandinongoda kungotaura chete ndechekuti mwari ndokutenda mukoma kuuya neengo yamauya nayo Singatemunovira mbereko anoda kuti ndive chenyika chiseko asi hanzi achaita zvipiko kubata zvipiko hanzi zvinhu zvakazina chingo katakatangira apa munenge muchindinyangira mushonga mundibatira asapana nondimirira zakarikwai munenge ndindekai paunoona wekai namo unotoitamba wekai ndobvunza akekanariana Hello Zimbabwe. Tinofara kusangana nemuzuva ranhasi. Zita rangu ndonzi Tawanda Mwedzi. Rebasa ndichinzi Tony Bindura. And I'm also the one who is running TB Electronics. Today, 23 November, tauyawo kwamuri mafans eZimbabwe. Tichikuzivisai kuti G&G kana kuti the Grenade family have partnered with TB Electronics, meaning tisu ta management ya Blot Grenade. I think mese mukase munomuziva. I think for the past 6 years Blot ana manager wambosenza naye kana mbira ambosaina, but mkomana waya kwandiri akati mkoma, I think from today ndoda timbopinda mu office timbosenza tese. As you know, Zimbabwe Blot music yake is a dance artist, and also apart from tindazoita manager ndanditori fan ya Blot nditoro mafans ekuzimdanzo. So mfano wangu akauya akati mkoma dai zvaibvira mambopinda muoffice tasenza tese. So nhasi tine contacted yatasaina nemukomana in this office yekuti ndini ndichange ndisenza naye. So vanoziva Blot asina management vachiti Blot auye kumashow, Blot hateerere. Today ndindapinda muoffice, is now water under the bridge. Hazvichafe zvadzokorodzeka zvafuti because manager vapo. So my duties as a manager ku G&G, I will be responsible for my bookings, my promotions, marketing, be it even branding. So panevi yese vachada kubhuka mashows ku G&G, please take note of this. Inini, I'm the new manager in the office, so please, you are free kutibata pa number dzedu dzandikutaura dzichange dzichibuda pa screen 0772 629 379. I repeat the number once again, 0772 629 379. So my promoters, Mdara Chupas, Vamtarisuku, Mdara Gandiwa pa Bed Bridge, toziya kuti takambogita disappointments akawanda mkomana ngachimeshela pana mashows atata dzakwatinda because of my reasons angakasiyana, be it kuti ma resources akuna mashoma,
but today mukomana azvimeshina kuti mukuru taure kuti please allow us to apologize kune vese vatakamboganganisira kumashure, be it tichitadza kusvika kumashows because of reasons akasiyana. From today our house is now in order. Blot asaina TB Electronics ndo kwake kwakusenza nesu, and hatina kana one show yekuti chiri mukati tusvika na 9 b tusvika na 10 kuti munototadza nge muchitiona ikoko. So pane zvese I repeat this, pane zvatakatadza pakaita sei vachidayo, even Blot atauti I'm ready to correct my mistakes because music yake sengozi yakwanoita music inodiwa musociety, inobatsira mayouth, inodzidzisa zvinhu zvakawanda. And there's an issue of drugs whereby vana vanoti ana Blot ava manejeke because vanogara vakadhaka vakaita sei. I think nhasi dakutaura ichokwadi Zimbabwe, Blot hachawanike zvinhu zvakadaro. Check our steps from today. Tasai rwendo rwedu rwatiri kufamba pamwe kuti tigadzirise today, and we are willing to correct patetichita mistakes. So I just want kuti ndinopabata futi panambo komenda the issue yema drugs. I think sekuziva kwenyu kwese Blot was in jail for a period of I think for nearly 2 years. It has been angasungirirwa the issue yema drugs NJJ. So today allow me to thank Zimbabwe Prisons and Correctional Service nekubatsira kwavakaita munina wangu. It was like a form of rehab. No, dai waenda kurehab. Kuenda kujeri for 2 years. I think Zimbabwe rehab yakatokwana iyoyo. Pakaenda achinja zvinhu zvakawanda, akadzidza zvinhu zvakawanda, and I'd like to titotenda the Zimbabwe government that department ratinare nokuti kudzoka kwakaita akadzoka a different person. Let's take for example, we have my sister like my titi vakatoenda kujera vanogara time yakagara yai, but vanhu vachitoenda tatifunga kuti ndokupera kwamaititi hatichafita vaona futi and havana chavachaita futi. But handizive Zimbabwe mirayo neni pakuti maititi vabuda, I think akasweta very vakaita rimwe album rimwe rakabuda zvakanaka zingaiti rine masongo ainzana Kenan, ranga rakatoputika rekuti mairifunga kuti pamwe kwauya an artist abva kunze kwenyika. I can also mention like mukoma Oscar Pambuka munoziva kuti angarepresent kuti isusu tichikura tirapfana, so tati Oscar chauri paZBC toti hadayo, but vakaita kuti vakamboti raskei vakabuda mujanje vakaenda neikoko, then vaenda kujeru vakadzoka vatomwe munhu angakatosiyana nezvavanga vari. So once again ndoda kutenda hurumende, ndoda kutenda government yedu neyo department redu ratinare rekuti riri kuti vanhu vakauya iri habva yakakwana vantu yavatochinja zvafana Blot chenge mukatasa skin yake chemukatasa even maroero ari kuita mutozviva kuti mukomana wayo akabva akaita se akagadziriswa, and kutodzoka kwaita iko kuti album riri kuya asati akudzai date yedu, but very soon chakudzai date kana taanaro patable. Tina album redu riri kuya rekuti muchaona kuti zvataita kudhara nezvatakuita nezvi zvinizvo zvezvo patone difference yakakurisa ikona kuti aya mukomana we are doing something and we are going somewhere. So ipapo Zimbabwe mirayo nesu ipapo hatisi totokumbira because kukembi kwedu hasatanyanya kuwana zvodaro pano vachasenza nawo, please tokumbirisawo Zimbabwe vachasenza nawo titoriwo pakuvaka tonamata dai Mwari matipo vanhu varipo pakuita se pakuvaka soda vanhu vanoputsa, nekuti vamwe vanouya they attack us from different angles vachitaura nezvatakaita kudhara. Everyone have got history. Tine chero munhu wese ane pakatombotadza akacorrect, vamwe inya musati mambotadza uye that's good for you, but patakatadzawo since tachida kucorrecta I think zvinhu zvinonakidza kunge muchipiro nesu ipapo. And mozva adzoka mukomana takasvika zvinzi zimudhanzo irunzi yange yakutongwa nemasalad, pana masalad hangu animation mastevan because no names are politics, kuti inonzi simudhanzo yasvika yakagarirwa masalad achinzi ndio airira, but mukomana akadzoka akati takabva kubombu tikadzoka zimudhanzo itongwa nemasalad. So king of dhanzo vadzoka zvakare vaine album rakuya isusu hatitongwe nemasalad, zimudhanzo haitongwe nemasalad. Tiri panyaya yemasenzero achada kuita since munoziva kuti tiri mashure menguva vamwe vatonzwa nekutoenda if I mention like
I've got my best friend anonzi General Silent Killer akatolonja album yake and album lonje yakafamba zveri right. Ndotoona kuti isusu we are a little bit titori behind time. Tofana wangu izvi Silent Killer akatodropa rake umwe achitodropa lake but because of tine zvinhu 1 or 2 things zvatatageza muoffice zvatititorereka nguva but we want to engage vakasiyana siyana. Once tida kuti anova mutarisi tida kutoenda nengenja like mudhara Alec Macheso atiwira nasingaitenda mudhara ndomamuzvauri vandombondimba pamasongo ako Tony Bindura dauda kuti vaite collab futi nechi nemukomana. I think ndamufonana namudhara tichaona makahamadze ndichida kumuonesa kuti tada kuti tasitengesenza tese tichitoma collaborations but obutsa album redu tinge takafeature ne1 kana vekusungura because music chaida kunanza mafans both kusungura nokuchivabatanidza. Sada kuti ndikakwanisa kungenja mudhara Alec Macheso nemudhara wangu ndoziva kuti havambofamba ndirambira because ndoziva kuti hadineni mudhara wangu. Takakwanisa kumingenya kuti tiite one song neorchestra mberi kwazvo. Tikabva ipapapa we can even dazobata kunana makingwazi because zvese zviri mupipeline ngetenge tiite collaborations. Then tikaenda kumasalad kwatuti hatitongwe nemasalad hatisipa kurwisana asi but as a music ngofadza mafans edu Zimbabwe tichienda mberi. Hapambona beef rakanyanya like ngepane zvitele zvokuitika like ndinoda kutogadzira collaboration ya Silent Killer na Blood because manager wa Silent Killer general hati we are in good books and other problems. I don't know about album iroro dange futi akafeature na Silent Killer nekuti music ndiye isu chedu kubika chete tichifadza mafans edu Zimbabwe.